madikani tamu chikamu chechitatu chiri muchirongwa Mai Chisamba show. Ndoziva kuti paFacebook page pedu tiri kuona makawanda zviuru nezviuru. Hatigone kukutendai, munotiitira zvakanaka, tinokutendai. Rambai muchingoitevedza, ndoramba chingokuyeuchidzai kuti yenyu inonzi Mai Chisamba show official. Dzimwe idzi munongozviziva zvepamasaisai, dzimwe dzacho hadzisi dzangu. Yangu inonzi Mai Chisamba show official. Baba vasimudza nyaya yataurwa iyi yezvimbudzi zvinoita sechinhu chidiki unozviziva tariro. Tambenge tichitaura tisiri pamhepo, tichitarisa kuti kana tikatarisa mumasangano tombotora kana kuti machechi, madzimai anowanda kupfuura vana baba, asi hanzi pane kamuri mbiri dzezvimbudzi dzemadzimai 500 pagoita kamuri mbiri dzana baba 50. Zviri kufamba sei Tandi? Mai Chisamba, ndingati zvinhu zvatisingatarisisi, ende dambudziko racho unofunga mufundisi vataura nezvaro kuti kare pane nzvimbo dzainzi idzi madzimai haaendi. Mabasa akaita sei kumamaini chaiwo ndo mamwe iwayo ekuti madzimai anga asingatarisirwi kunzi anoenda kumabasa ikoko, asi upenyu hwataakurarama madzimai Mai Chisamba ari kutomisa dzimba kubudikidza nemabasa akasiyana siyana. Saka zvinofanirwa kuti vanhu mumakambani, mungave mumachechi, dzingave nzvimbo chaidzo dzekutandarira, ndiani kuanozvitaura nekuti ivo ana mai varikoka ndo zvacho zvada kutazama kuchitaura kuti kazhinji madzimai hatiaoni kumusoro kunove iko kunoitwa madecisions iwaya sarudzo idzodzi dzekuti kuve nezvimbuzi zvingani, kuve nezvimbuzi zvakaita sei, vana mai vanochinjira pai. Ndakafara chaizvo ndichiverenga imwe kambani inoita zvesimend, vatori nepekuti madzimai anoyamwisa anokwanisa kuexpressa kuti atoise mukaka mumafiriji ekuti vatakurire vana vavo kudzimba. Ndo zvinhu zvatinofanira kukurudzira makambani, machechi edu, masangano. Ndinoona dzimwe chechi Mai Chisamba dzakafanana nedzinonamatira pasi pemiti mumasango. Madzimai anoita sei? Kazhinji zviri nyore kuti murume angoti paseri apo poti otozvibetsera, asi kumudzimai ongororo netsvakidzo idzo zvinoitwa nevarume zve hanzi inonzi musana toilet, nekuti akangokupa musana zvake zvatopera. Asi susu madzimai kazhinji wakapfeka rokwe wakutoshama kuzasi kwese. Saka kazhinji ndinongoti dai taita kuti pese patinoita zvatinoita tifunge kuti madzimai akamira papi kumabasa iko, nekuti mudzimai zvamambotaura Mai Chisamba, kana iri nguva yekuteera achashanda zvakanaka here, achasununguka here pane vamwe? Nekuti uchada kuti uende kuchimbuzi kunochinja, unonochinjira pai? Uchada kuti unge uchizogezawo dzimweni dzenguva pamwe kumasikati, uchazviitira pai? Saka ndo zvimwe zvatinoti dai even hurumende yamanikidzira kuti vanhu pavanoita kumabasa kwavo, pavanovhura maindastry avo, maoffices avo, hurumende iende ichinotarisa mainspection aya kuti zvimbuzi zvenyu zvinokodzera here nevashandi vamuinawo, vangave vakadzi kana varume. Makukutu ari kutaurwa pano, nyaya iri pano ndeikakumanikwa kevanhu. Nyaya dzese dzatiri kunhonga idzodzi inyaya dzakasiyana siyana, asi dziri kubudikidza mukumanikwa kwevanhu. Chimwe chinotirwadza zvakare kana tiri pahurukuro dzakadai dzekudzidzisana, dzekubhebhenurana maziso, dzekuonesana. Kune mumwe munhu agere ikoko achazotaura kunzi ina ndakagara nambuya yangu, mama akutaura zvezvimbudzi. Ndo kusara kwatinoita ikoko. Mazwi edu mutsika nemagariro akaputirwa. Padaka na imi nambuya yenyu hamuna chimbudzi. Saka kana tazvitaura kudai tiri kuti kwazvinofanira kusvika ngazvisvike. Zvikuru sei munoungana vanhu imomo. Munyika yedu yeZimbabwe mumaguta makunzwa urwere hwetsvina. Nekuti sezvatiri kutaura izvozvi inenge iri kamuri imwe chete, dziri kamuri mbiri dzakamirirwa nemhomo yevanhu. Mapfekero ari kunetsa. Baba chenjerai na Tandi. Zviri kunetsa munhu akapfeka. Toita sei kune nyaya yemapfekero? Isiri kutika gavi rakanaka rinobva kumasuriro. Tinoda kuti munyatsotinzwa pano, isati kuti vanhu ngavafambe vakashama. Nekuti kana wafamba wakashama kana newe hauna kuzvipa chiremera. Asi isusu tiri kuti kana wapfeka chipfeka zvaunorakidza nyika kuti ikugashire nayo. Vanhu vari kutukwa, vamwe vari kubvarurirwa mbatya. Zvinenge zvasvika pakadii?
ndiro dambudziko randati zvakaoma Mai Chisamba. Tiri kuita dambudziko revanhu hama dzedu kuti pane vanhu vari kuda kudzidzisa garwe kushambira kunge ndo vakarigadzika mumvura. Tikagona kugadzirisa ipapapa hatiiti dambudziko Mai Chisamba. Kuti hatiti isusu munhu apfeka zvatati kuda hazvina kunaka. Handiti maonera tiri pamwe toti isusu ashama. Asi kana dambudziko rikavapo isusu sevanhu hatichaiti futi dambudziko pamusoro perimwe dambudziko. Pachirungu tinoti we cannot be a problem pamusoro peproblem, tinoita solution. Ngatichitsvakai kuti hanzvadzi yedu yoga kana tichigona kuona vana mai padhuze vanomutora vaenda naye padhuze kana vachimufukidza opfuura pane vanhu. But izvo kuti vakapfuura nepana kopa kabhana oridzirwa muridzi wachitemwa nematombo achidi pachinambo chekuti munhu atendeuke pane zvaangifunga kuti akanganisa anotova pachirungu yatingati resistant atogadzirira zvibhakira pane hama dzake vari kudaro vacho. Chinondirwadza Mai Chisamba ndechekuti munhu wese ari pasi pezuva akazvarwa nomukadzi. Saka kuda kuti kana ndikaona mukadzi ndaona hanzvadzi yangu ndaona mai vangu. Saka kana ndikatuka ndikasora ndikatema ndangotema mai vangu nekuti sosi yangu yemunhu wese ari pasi pezuva whether murume kana mukadzi ndivava. Saka kana pakanganiswa pakupfeka hatiti pakanganiswa pane nzira dzakawanda dzekugara. Taisiona isu kare vana mai vaitora mazambia vomonera mwana wayo kana apfuura pane vanhu osiya zvake akadaro otaurwa naye. Ndo basa recounseling ndo zvatinotogarira isu kuti tino apa panyanyawo apa pari right. But havachagoni kuziva kuti zviri right zvacho ndezvipi uye anoti zviri right ndiani nokuti arizvipfeka ari kuona sezvakanaka. Kuti munhu apfekere here todo kuti mai vangu ini zvinovaitira nyoro kuti vaone hanzvadzi yangu iri kumurume wayo yakapfeka todo. Asi kana vauya kumba kwangu mukadzi wangu akapfeka todo atoo satani. Ipapa ndo panda kutanga kugadzirwa Mai Chisamba. Ndizvozvo nyaya yacho muri kuona kuoma kwainoita nekuti maziso edu haaone zvakafanana vadiwatariri. Kana tikatarisa varoora vedu zvatinoona pamuroora handizvo zvatinoona pamubvana wangu. Zvaunoona pamwana wako mukomana handizvo zvaunoona pamukwasha wako. Maziso edu ngaaone zvakafanana. Tikaziva dambudziko sedambudziko kunyange riri pamutorwa kunyange riri pahama nyika yedu inobudirira. Iko kutuka chitutsuku kwakabvepi? Vanhu vanotukirira vagotukirira. Haisiriyo nyika yataiziva. Muri kuona dambudziko ratiri kuita kuedza kudzosa zvinhu panzvimbo. Vanhu vakungotuka iye zvinezvi kuchembera kwakutukisaka. Ukafamba uchifamba zvako nzeona ichemberi iyo asi iropafadzoka nekuti kuna vamwe vasingazochembera. Udiki hwacho hwakutukisa. Vanhu voiteiko ndezvaMwari? Udiki uchembere pakati zvoitwa sei? Ndingati Mai Chisamba inini nyaya dzemapfekero idzi dzinondiita kuti ndidzamise ndangariro yangu nekuti kazhinji ndinofunga kuti asi kare kedu taizviita sei. Ndinoziva kuti hatingadzokeri kuri hatingadzokeri makare kare taamuchizvino asi kare taifamba takashama Mai Chisamba. Hatina kumbenge takasangana nematambudziko kana kunzwawo zvako kuti kwakanga kuine matambudziko akawanda nenhembe dzataipfeka nekuti vanhu vairemekedzana. Ndodonzo riripo Mai Chisamba. Kutukana kwese uku, kushorwa kwese, kunyombwa kwese inyaya yekusaremekedzana. Tikadzokera kuti chikuru pakugarisana kwatinoita kutarisa Mai Chisamba ndoti Mai Chisamba ndo zvavanoda ndovaremekedza nezvavanoda nekuti kazhinji kacho Mai Chisamba tikada kutarisa chero vanobvarurira varume vanobvarurira vakadzi hembe dzimweni nhambo zvavanopfekawo zvinoita kuti chero isu madzimai tikazvitarisa tinonzwawo kusanyatsogadzikana zvakanaka. Asi nemnhau yekuti tiri vakadzi tinongotarisa tongoti baba avo ndo zvavatipfekera nhasi ndo zvatiri kuona tongonyarara. Saka ini ndinoti dai taremekedzana tadzokera mukufunga kuti kupfeka kwemunhu kungatiite kuti tibva tatoti tauni yese Mai Chisamba inomira mwana obvarurirwa hembe. Saka kana mamubvarurira matowedzera nekuti iye anga achifamba akapfeka zvaakapfeka imi mototi ayewa takuzvibvarurira. Uyezve Mai Chisamba munogara muchitaura nyaya yesarudzo. Vanhu vanosarudza zvavanoda. Iwe kana usingadi izvozvo regedza kuzvipfeka. Iwe kana usingazvifarire mararamiro iwayo regedzawo kuaita. Asi regedza munhu ane sarudzo yake uchiremekedzawo sarudzo iyoyo. Ndizvozvo mashoko makuru tari kutaurwa pano nenyanzvi dzedu. Nyaya yekuremekedza ndo patirwa nokuti panapa tanga toda kutsvaga kuti chaipa chii chanetsa chii. Taona nyaya yedu pano yabuda kuti akucharemekedzanwa. Zvaendepiko? Ndiani auya naizvozvi? Nekuti kunyaya yenhembe
vanhu vaitofamba vasina kupfeka vachionekwa. Pakamboitawo makore atakararama isikariko kuchauya dzainzi mini, vanhu vaipfeka mbatya pfupi pfupi. Hatisi kuti ngakudzokerwe sezvataurwa natariro, asi ruremekedzo ruri kupi? Ngatisangane muchikamu chinoteera.